Nhasi taenda kunoona mhuka dzemusango. Muona mhuka dzedu dzemusango, vana mvuu, chipembere nechitima. Ding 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 ding. Chuku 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 chuku. Chitima chinofamba pai. Chichi. Njanji. Ita njanji. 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 Chitima. Ding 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 ding. Chuchu. Tiri kuona mhuka dzipi? Oh, chipembere. Ding ding ding. Chuchu. Esi chipembere. Esi. Oh. Chipembere adonha. Ding ding ding. Mhanyai munoona rubatsiro. Mhanyai munotsvaga unobatsira. Oh no, chipembere adonha. Nino, Nino, chichi. Nino, Nino, Nino. Nino, Nino, Nino. Beep, beep. Chipembere adonha. Ngatibatsirei chipembere. Chipembere adonha. Oh no. Chipembere. Yetikubatsire chiichi. Ambulensi yauya kuzobatsira chipembere. Oh, Mhuka. Mhuka chipembere. Okay, amuka. Oh, all right. Tamubai jekiseni, tamupa mushonga. Oh, mushonga. All right. Ndapora. Ndadonha. Samuka arapwa. Apora. Nino, Nino, mazvita mandibatsira. Zvakanaka, tonana. Bye bye. Kwira mota, kwira. Nino, tonana. Nino, Nino, Nino. Chipembere apona. Andei, ding, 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 ding. Choo, choo. Mvuu, esi mvuu. Ding, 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 ding. Kune moto uko, kune moto. Dedzai vanobatsira, dedzai vanobatsira. Moto, moto. Ding, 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 batsirai. Ndiani angabatsira kana kuine moto? Rori yemoto. Moto, dirai mvura. Dirai mvura. Kwaita moto, tauya kuzobatsira. Dirai mvura patreni. Tadira mvura. Ye, tapedza. Mazvita matibatsira. Zvakanaka. Alright, tonana. Pinda mota. Vadzima moto. Ona ndiani ari kudarika. Chichi. Ndege. Ndege iri kubhururuka iri mudenga ichiona zvese zviri kuitika. Kuti paita chipembere arwara akabatsirwa kukaita moto ukadzimwa. Iri mudenga iyo yakudzika pasi dzika. Yamhara pasi ndege. Ndege ine mapapiro. Ndege ine mapapiro zvakaita seshiri. Shiri ine mapapiro. Ndege ine mapapiro. Chienda ding ding. Kwira. Mudenga. Mudenga denga. Chidzika pasi mhara.
yadzika pasi yamhara. Ndege ine mavhiri. Wakambozvionera kuti ndege mavhiri inoshandisa mapapiro kana iri mudenga, asi kana yoenda pasi yamhara pasi inoshandisa mavhiri kana yamhara. Nhasi tadzidza zvakawanda zvinoenderana nekufamba, zvekufambisa. Tadzidza kuti kune chitima chinofamba panjanji, ding ding ding, chuchu. Tikadzidza kuti kune rori yekudzima moto. Tikadzidza kuti kune motokari, motokari. Tikadzidza zvakare kuti kune rori futi zvakare, rori. Asi rori haifambi rori inofamba panjanji. Aiwa, rori. Tikaona zvakare bhazi. Tikaona kuti pane zvihombe nezvidiki. Hombe diki, hombe diki. Wagona. Tichaonana zvakare. Enda unofara. Tonana. Tichaonana zvakare nguva inotevera. Tonana. Tonana. Tonana.